Panguva ineyi vanhu vanoona kuti aiwa the 31st movement aiwa it was relaxed. Yes, it was a complete shutdown, but the movement haina kunyatsokuita sevanhu matarisiro akanga akaita. Panapa zvinobuda zvinyorwa zvinzi aiwa Bombshell akazoona kuti aiwa akaita aiwa pangazoitika bloodshed yakanyanyisa munyika yeZimbabwe nokuda kwethe ruthless regime. Saka pana mashoko anobuda achitaurwa pamusoro aiwa pe the 31st of March movement. Don't was subscribe or like on the bell icon. Timna mpozo mudanyora chiti. Why 31st movement was relaxed? According to Kozwa, Intelligence Unit CIO, Temgeza was forced to take a back seat as a way to avoid bloodshed after receiving intelligence that the Zetene had been put on standby. Sources say sirens were ringing in all brigades by Friday 12 midnight. Ndomashoko anobudanyorwa panapa achinzi aiwa Bombshell achizorega kuzonyatsokuratidzira aiwa musi wa 31st of March. Panapa zvinonzi aiwa uyu mutungamiri ari kutungamira aiwa aitungamira this 31st protest anova Bombshell aiwa akaona kuti aiwa akazoda kuratidza maforces akanyanyisa kana kudhiplaya vanhu vangazopinda mumastreets aiwa vachienda against utungamiri hwenyika panguva inoyi. Pakazoitika bloodshed yakanyanyisa, vamwe vakanzwa nhau yemabombings akanga ari accused kunzi aizouya maaccusations achizo pana Bombshell nevakomana aiwa vari kuonekwa kunzi vari mu the ruling party vanga vakuda kutobhomba zvingava zvikoro kana machurches, and then the blame yozoiswa pana Bombshell as a terrorist. Mashoko anobuda panapa atona kuti aiwa nhau aiwa yetransition of power nekumisa mutungamiri wenyika yeZimbabwe panguva inoyi ichiramba ichiendera mberi. Iri kuendera mberi zvayo, but inhau inonetsa iri very controversial. Iri kuonekwa kunzi people now they are not taking part sema-citizens, but vatongomira vana Bombshell kuti ndo vanoziva ndo vaiva mu the ruling party ZANU-PF kuti vachiite unyanzvi hwavo hwaunoziva kuti vaisimboita sei from long back. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.